ouya uchinzi uyu ndiye anokupedzera. Munopedzera chiko? Muri kungopenga. Mofunga kuti muri kubuda shaini muchibuda shena. Motsinyira munhu ane 16 rooms ne7 rooms. Motsinyira munhu ane mastendi. I own a stand in Kadoma. I own a stand in Borodeo. I own a stand in Waterfalls. I own another stand in Dema yacho yoya muri kunditukira kuno kwatokumberi. Saka dzokero dai. Zvokuti kana nhamo ikandirova iko vhrevi ndotengesa imwe stand ndoita zvimwe zvinhu. Saka iwewe yauzondidadira nekundogara kudema. Kudema kunogarwa namambo. Dai mambo asingagare kudema ndopawaiti kuchauya kuchiputwa, but mambo vakatoiswa kuti chengemadzwe. Ndinakati mwana wako aitwe chikwambo, unopedzera shungu kwandiri. Mwana wako kana akaniswa kuchikwambo, mwana wako akachekereswa nasisi vako. Isusu kwedu hatirombesane, tinodanana semhuri. Hatirombesane kwedu kwatobva, tinodanana semhuri tiri. Uone paragraph yaanoisa, uya kana grade 1 akazoendere sezvo mai vaikechesa. Unonyora rondedzero no comma no apostrophe no whatever. Otofunga kuti rukushaini dorino wakati anangani kunoti chikwambo chiya koti umwe waunaye uya koti chi vangani chikwambo chiya murume wacho akatozotizaona kuti futi pamwe hasi wangu was ku history yemurume uya waitombogara naye hakuna zvikwambo. Anandara chirapa, une mwana antara chindevere, une mwana anotaura chispanish, une mwana anta, une marudzi wose. Unofana kutwa brand ambassador of nations. Ouya kuzondiraira, ndinonzi hunidzanaiwa, tarisa kupera kwawaita. Tarisa kuonda kwawaita nestress. Unofunga kuti diaspora ndokuti une mari. Chii chaungakombeyo nacho mari, mota dzandinadzo dzandakatenga idzi